Jesu ngikube Tagati Bamalingo Atuma Yokitao Wenatwa Langifishe Iskondiso Esako Jesu ngikube njengenja nituliswa ungatulisulwa nje amazaya lalela Kanya ayo
izingelosi eziulindayo ninonozi kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu erenda kanyorwa ninonozi kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu erenda kanyorwa. Kwaziwai mose vana vaMwari kwese kwese kwamungadai muchiteerera nekuona muri. Tinokukwazisai muzita raJesu. Tinovimba kuti Mwari vari kukuchengetai sekuita kwavo, vari kukuitirai zvakanaka mazuva ose. Gore richifamba, Mwari vachitibatsira tichivaka ukama navo zuva nezuva. Nhasi regai titarise nyaya iri kubhuku raMateo. Mateo chapter 11. Toda kuverenga verse 6 na verse 7. Mateo chapter 11 verse 6 na verse 7. Bhaibheri shoko raMwari rinoti, akaropafadzwa iye asingagumburwi neni. Ava vakati vachienda, Jesu akatanga kuudza vanhu vazhinji pamusoro paJohani akati, makanga mabuda kundooneiko kurenje? Rutsanga runozununguswa nemhepo here? Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu tibatsirei tigone kuwana kurudziro inobva kwamuri, kurudziro inobva mukati meshoko renyu, mukuvhuvhuta kwemhepo. Baba vari kudenga, tibatsirei, mutiitirewo zvakanaka. Uyu ndo munamato wedu, muzita raJesu, amen. Musoro wenyaya unoti rutsanga nemhepo. Musoro wenyaya unoti rutsanga nemhepo. Now taverenga kuna Mateo. Mabhuku aya ari mana: Mateo, Marko, Ruka naJohani. Kana mabhuku ose ari mukati meshoko raMwari, mukati mebhaibheri. Ukaverenga, ukaridzokorora bhuku, ukariverenga zvakare, unogona kunzwa kuti uyu munyori ane dingindira raari kufamba naro. Kubva kwekutanga kwake kunosvika kwekunopedza kwebhuku, unogona kunzwa kuti ane nyaya yaari kuedza kutsimbirira. Unogona kudzinhonga dziri mbiri dziri nhatu, asi haushayi 1 kana 2 dzaunonyatsokuona kuti iyi ndo nyaya iri kutsimbirirwa mukati mebhuku iri. Saka ukaverenga bhuku raMarko, Marko ari kunyora to the elite Romans. Okay? Vaive nezvinhu zvavo, vaive netunhu tavo vanhu ava. Havana chavaishaya. Saka they were a people who were used to being served rather than serving. They were a people who were used to being given rather than giving. They were a people who were used to getting things done for them rather than getting things done for others. Ava ndo vanhu vaigezeswa tsoka, kwete kugezesa tsoka dzevamwe. They were there to be served and not to serve. Saka Marko paanodzidzisa achinyora pamusoro paJesu, anoti Jesu uyu, he came not to be served but to serve. Saka ari kutopa elite Romans uyu muenzaniso unonzi Jesu, kuti kana uchida kuva mukuru iva muranda. Ari kutopa maRoma aya muenzaniso wekuti anozviti ndiri muKristu anopa hapiwi, anozviti ndiri muKristu anogezesa tsoka dzavamwe, anozviti ndiri muKristu anoitirawo vamwe. Jesus came to seek and save the lost. He came not to be served, but he came to save. Bhuku raRuka, Ruka ukamuverenga, rimwe dingindira rake raanoburitsa pakati pemazhinji amunogona kuwana pamuchariverenga, munonzwisisa kuti Ruka anopresenta Jesu kuvanhu iri shamwari yavatadzi. Ndosaka muchiona ndiye oga Ruka anonyora about the prodigal son. Chapter 15 ichitobuda, kunonzi Jesu akanga akaunganirwa navatadzi navateresi, asi haana kuvadzinga, akavagamuchira. Prodigal son nyaya yaichinyorwa, Jesu aitopiwa mhosva
kuti ko sei uchigamuchira vatadzi. Saka anga akuedza kuzvirwira kuti aiwaka, ini ndakafanana nababa vemwanakomana murashikuru, handitsvaki zvakawanda. Kana mutadzi adzoka kumusha ndinomugamuchira. Nemhaka yei? Nekuti akauya kuzotsvaka chakarasika. Johani kana achinyora anoda kuti vanhu vanzwisise kuti Jesu ndiye Kristu, mwanakomana waMwari. Kana muchida kunzwa dingindira rebhuku raJohani, munoenda pana chapter 20 verse 30 na 31. Inoti zvino Jesu wakaita zvimwe zviratidzo zvizhinji pamberi pavadzidzi vake zvisina kunyorwa mubhuku iyi, asi izvi zvakanyorwa. Izvi zvakanyorwa kuti mutende kuti Jesu ndiye Kristu, mwanakomana waMwari, uye kuti muchitenda muve noupenyu muzita rake. Saka John anoda kuburitsa pachena kuti Jesu, nyangwe ndamutora, nekuti John achitanga kunyora anovhomora Jesu straight kubva kudenga. Matthew anotaura zvokuberekwa kwaJesu panyika, Mark anotaura zvokuberekwa kwaJesu panyika, Luka anotaura zvokuberekwa kwaJesu panyika, mabhuku ava achitanga. Asi Johani anongoti pakutanga kwakanga kune shoko. Shoko iri rakanga riri kuna Mwari. Shoko rakanga riri Mwari. Irori pekutanga rakanga riri kuna Mwari. Kunze kwake hakuna chakaitwa chamunoona. Verse 14, shoko rakazova nyama. Saka John anovhomora Jesu kubva kudenga straight, ochimuunza panyika. But amuunza panyika anonyora kuti vanhu vatende kuti Jesu ndi Kristu, mwanakomana waMwari, uye kana vanhu vachitenda vave neupenyu muzita rake. Mateo hondo yake ari kunyorera maJudha. Hondo yavo ndeyekuti uyu Jesu uyu zvaari kuita saMesiyasi nezvatakatarisira zvinofanira kuitwa naMesiyasi hazvisi kufanana. Mesiyasi watakatarisira isusu pachiJudha anofanira kudzosa maJudha ose akapararira nenyika adzoke muJerusarema. Sign number 1. Sign number 2, anofanira kugara pachigaro chaDhavhidhi. Ndosaka muchiti kana mukaverenga Matthew chapter 14 verse 22, inotaura kuti Jesu akagombedzera vadzidzi kuti vapinde muchikepe. Chikonzero nei? Vakanga votobatana namaFarisi namaJudha, vaiti ngatichimumanikidzai, ari kuita zvekunonoka, ngatichimugadzikai, nekuti akanga apa vanhu chingwa. Vakati uyu anogona kutipedza nzara dzedu, ngatimugadzikei pachigaro chaDhavhidhi zvenharo. Very fast Jesu akamanikidza vadzidzi kuti imi pindai mugwa, ini ndakudhisimisa vanhu, tinoonana seri kwegungwa. Saka Mateo paanonyora anotipa mazita. Chapter 1 paari kutipa mazita ari kuda kuedza kusanganisa Genesis 49 verse 10 kuti tsvimbo haizobvi kwaJudha kusvika Shiro achiuya. Saka ari kuda kuratidza kuti Jesu uyu aberekwa kubva kurudzi rwaJudha, mwanakomana waDhavhidhi, ndiye uyu Mesiyasi watanga takamirira. Saka pachapter 11 tinosangana nemuchinda anonzi Johani Mubhabhatidzi. Johani Mubhabhatidzi paanonyora paanotaurwa pamusoro pake, zvakakosha kuti timuronde nyange muchimuziva henyu. Mai vake ndiErizabheti, mai vaJesu ndiMariya. Aya madzimai maviri pane ropa pakati pavo, pane ukama, zvorevawo ukama pakati paJohani naJesu. Asi Johani anoberekwa mwedzi mitanhatu Jesu asati aberekwa. Johani muhombe, aiva muhombe kuna Jesu nemwedzi mitanhatu. Saka patinoverenga tinonzwa kuti nerimwe zuva Mariya wakashanyira Erizabheti achida kuti anotaurawo naye nyaya idzi. Svikei, mwana ari mudumbu raErizabheti ari kubvuma kuti mudumbu raMary muna Jesu muponesi. Saka Johani watiri kutaura nezvake, before he was born, he confirmed and he testified on the messiahship of the unborn Jesus. Akatestifya kuti uyu Jesu uyu mwanakomana waMwari ndiye Mesiyasi wauya kuzoponesa. Saka vakomana vanoberekwa, vakomana vanokura. Uyu ari kurenje, he is silent. Uyu ari muNazareta, he is silent. Asi ministry yaJohani ndo inotanga
painouya Johani anoparidzira vanhu zvoumambo, zvekuuya kweumambo hwaMwari. Obva ati tendeukai mubereke zvibereko zvakafanira kutendeuka kwenyu, imi vana venyoka. Saka vazhinji vaiuya kurwizi vachiuya kuzomunzwa, vachimutevera kurenje, achiudaidzira kuti kune ari kuuya shure kwangu. Uyo ari kuuya shure kwangu handigoni nyange kubata tambo dzebhutsu. Saka Jesu anouya nevadzidzi vake rimwe zuva achiuya kuzobhabhatidzwa naJohani. Paanosvika paya achida kubhabhatidzwa naJohani, Johani anoti the reverse must be the true. Ini ndofanira kubhabhatidzwa nemi. Asi Jesu anoti ngatiite izvi tizadzise kutenda kwese. Johani obva ati tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Onongedzera vanhu kuna Jesu kuti uyu ndiye wandakataura uyu kuti ini ndinokubhabhatidzai nemvura, asi uyu rubhabhatidzo rwake nderwemvura nomweya. Uyu ndiye achakubhabhatidzai, ini ndiri kuita zvemvura. Saka Johani basa rake akakura nzira, ndobva vatanga kufamba vese vachiparidza, umwe ari pane rimwe divi umwe ari pane rimwe divi, vari munzvimbo imwe chete vachiparidza, uyo navadzidzi vake, kusvika vadzidzi vaJohani vati ko uyu akutotora vadzidzika uyu, zvekuti vamwe vaJohani vakatoenda vakatanga kufamba naJesu, vamwe vakasara vakati uyu akutotora vadzidzi. Johani akati wanzwisisai chinhu ichi, ini handimuridzi wenyaya, ini ndaingokura nzira, ndini ndakakura nzira, iyeyuyu ndiye mwanakomana waMwari, ini ndiye wandaitaura nezvake kuti handingagoni kusunungura tsapata dzake. Saka Bhaibheri, shoko raMwari rinotibatsira kunzwisisa basa rakaitwa naJohani pakugadzirira kuuya kwaJesu nekubata basa kwakaitwa naJesu. Bhaibheri, shoko raMwari rinobva rati pavhesi 2, Johani ari mutorongo akasungwa, asungirwa mhosva yekuti atsiura Firipi, kuti atsiura Herodhi, kuti watora mudzimai wemunin'ina wako Firipi. Hazvitenderwi. Akabva asungwa. Moda kuti munzwisise kuti ari mujere raMakeurasi akagara mwedzi mitanhatu. Paagara mwedzi mitanhatu, Bhaibheri, shoko raMwari pana Matthew chapter 4, ndoda kuti tipaverenge tese, rinotaura mamwe mashoko anoita kuti ndisabatikane zvakanaka. Chapter 4 verse 12, Jesu akati anzwa kuti Johani asungwa akaenda Garirea. Jesu azvinzwa kuti Johani wasungwa, ende anoziva zvakaitwa naJohani, anoziva basa rakabatwa naJohani, ukama huri pakati pavo anohuziva, asi panosungwa mukoma wake iye anotama, otoenda hake kune imwe nzvimbo sekunge asiri kuzviziva kuti Johani, unoziva kana pane chinhu chinorwadza kuti munhu waunotarisira kuti akubetsere ndiye anotokutaurira kuti zvionere. Saka nemamwe manzwi Jesu ari kufuratira Johani, ari kuti haiwa iyi mukuru ndeyenyu iyi, zvionerei. Kana mune madhiri amunogona kuita kuti mugadzirise, gadzirisai, zvionerei. Saka Johani anogara mujere 6 good months arimo, ndo paanozotuma vadzidzi. Chapter 11 verse 2, zvino Johani ari mutorongo akanga anzwa, saka nyangwe anga ari mujere, zvaiitika kunze aizvinzwa. Jere rake rakanga riri accessible, aigona kutuma vadzidzi vachiuya kwaari. Saka Bhaibheri rinoti akanzwa zvakanga zvaitwa naJesu, akatuma shoko navadzidzi vake achiti kwavari, ko ndimi akanga achinzi unouya here, kana tichatakatarira mumwe? Now mukatarira varere kuti mumwero, another, Greek ine mavara maviri anotaura kuti another. Ine vara rinonzi alos, rinotaura kuti another of the same kind. Yozoita vara rinonzi heteros, rinotaura kuti another of a different kind. Saka iri rinoshandiswa apa iri handiro rinoshandiswa pana John chapter 14. Jesu paanotaura kuti ini ndakuenda kuna Baba, asi ndichakutumirai umwe munyaradzi, I will send you another comforter. Anoshandisa varire kuti alos,
rinoreva kuti another of the same kind. He operates like me. He thinks like me. He functions like me. His purpose is the same as mine. Saka mweya mutsvene paanouya haana chitsva chaanotaura asi anongotaura zvaJesu, because he is another of the same kind. Ndosaka ndichiramba kuti mweya yaveko mazuva ano iyi handiyoba mweya nekuti Jesu haaisaita maitiro ari kuita maprofita emazuva anhasi, ende mweya mutsvene haagoni kuuya achiita zvimwe zvinhu zvinyuwani, zvimitaktiki zvinyuwani. Anoita zvaJesu. He is another comforter of the same kind as Christ. Saka anouya mweya mutsvene achioperata saKristu. But John paari kubvunza ari kuti totsvaga here mumwe akasiyana nemi, nekuti maitiro enyu handiwaya. Handingagari mujeri, handigari mujeri kwenguva yakareba kudai imimi musingandibatsiri. Vadzidzi vake vanga vakutodhautawo kuti zvamaitaura kuti mufana wenyu wani, ko zvamaitaura kuti Mary ndimai, ko zvamaitaura kuti eri mai venyu namai vake masisters, ko zviri kufamba sei apa? Sei ari kukufuratirai muchinda? Muri kuzviziva here kuti akatobuda muGarirea paakanzwa kuti masungwa imi? Do you know? Saka John anotuma vadzidzi kuna Jesu. Saka vadzidzi, Bhaibheri rinoti vakasvika kuna Jesu. Vasvika kuna Jesu, mweya wechiprofita mukauverenga unotaura kuti paakanzwa mubvunzo Jesu haana kupindura. Ndobva atanga kubatsira vanorwara, akatasamudza mhetamakumbo, akatasamudza vane maoko akaunyana, akamutsa vakafa, akarapa vose vane zvirwere, akaita minana yakawanda. Mweya wechiprofita unoti Jesu akaita izvi zuva rinenge rese. Vadzidzi vaJohani vakauya anenge mangwanani, asi vakazopindurwa anenge zuva rodoka. Saka Jesu kana opindura anoti, endai mundoudza Johani zvamunonzwa nezvamunoona, zvokuti kudii, zvokuti mapofu anosvinudzwa. Endai munonzwa vanokamhina vanofamba, vana maperembudzi vanonatswa, matsi inonzwa, vakafa navarombo vanoparidzirwa ivhangeri. Jesu obva ati, akaropafadzwa iye usingagumburwi neni. Apedza mukomana apindura. Mukaverenga verse 4 na verse 5, especially verse 5, munoienzanisa na Isaiah 61. Zvikuru sei muchiverenga futi pana Luke 7 verse 18, muchaona kuti mashoko aya anoda kunoenderana. Asi kuna Isaiah kunotaurwa zvekusunungurwa kwevari mumatorongo. Asi pana Marko pana Mateo naRuka, Jesu haana kutaura zvekusunungurwa kwevari mutorongo. Johana ari mutorongo. And Jesus is reciting Isaiah 61:1. But he leaves out kusunungurwa kwevanhu vari mutorongo, nekuti Johani ari mutorongo, and he is not going to set him free. He is not going to do that. Upenyu hwaJohn huri kugumira mutorongo. Ikoko ndokwa achafanira kufira. Afamba mileage yake yakwana in the wisdom of God, in the love of God. This must be the end of the life of John. Blessed are you, John, kana ukashaya chikonzero chekugumburwa nekudzokera kumashure nokuda kwemaitiro angu. Saka Jesu anoisa signature pa verse 6. Oti Johani, teerera ndikuudzeka, teerera ndikuudze. Izvi ndo zviri kutoitika. Isaiah wakamuverenga Johaniwe, Isaiah unomuziva, ende chandasirira apa unochiziva, pekusunungurwa kwevari mumatorongo. I'm not coming there. You expect me to come there, but I'm not. Izvi uri kutarisira kuti ndizviite, asi izvi handisi kuita. I am your God. I know what's good for you. I'm not doing this. Jesu obva ataura oti, right, akaropafadzwa iye asingagumburwi neni. Pane kamwe kamuitiro kaMwari kanogona kuita kuti tidzokere kumashure. We may find a cause of stumbling in the wisdom of Jesus. We may find a cause of offense, a cause of going back in the wisdom of God. Pane zvimwe zvatinokumbira munyama yedu, Mwari zvaanoti akatarisa, anoti izvi hazvina kufanira mwanasikana wangu.
izvi hazvina kufanira mwanakomana wangu, kana kuti hazvina kumufanira nenguva yaari kuzvida. Mwari oti ngazvimbomira amboti kure zvozoenda, asi ini ndiri muchimiro, ndiri kutsanya, ndiri kunamata, ndinoenda kugomo muna Juni kuchitonhora, ndinozvinyima zvekudya nyangwe chikafu chiripo, ndinochengeta nherera, ndinochengeta shirikadzi, ndinoita zvose zvinotarisirwa muKristu kuti aite. Rudo ndinarwo kuhama, asi pane icho chinhu chandiri kuda kuna Mwari. Mwari chaari kuti this I may not do for you pawakatarisira, or this I may never do for you. Obva ati akaropafadzwa anoshaya chigumbuso mandiri. Nemhaka yei? Nekuti vazhinji vakapa Mwari mukana. Vakati Mwari ndiri kukupai gore rino iri. I'm giving you just this year to come through for me in this regard. Mukarekedza, I'm looking for alternatives. Ndotsvaga umwe Messias asina kufanana nemi. I will look for another Messiah of a different kind. Jesu ought, in the wisdom of God, he may not do that for you. In the wisdom of God, Mwari unoona zviri mberi. I cannot see what's going to happen 1 second from now. I do not know. Asi Mwari unoona. Umwe munyori oti, dai taigona sezvinoita Mwari kuona magumo kubva kumavambo, taiti Mwari maita henyu, nzira yamuri kutifambisa ndiyo chaiyo chaiyo. This is the path we must tread. Asi dambudziko redu, we do not see the end from the beginning. So we have a disappointed John, and we have disappointed disciples of John. But Jesu ari kuti, ini kana ndichinge ndasarudza kuita zvandasarudza, you must know it's always good for you. I don't mean you harm or yours harm. Kana ndine zvandiri kutoita, ndiri kutobika kuti iwe zvikufambire. Zvimwe zvacho maziso edu anogumira pedo, aMwari anoona mberi mberi zvakatinakira kuponeswa kwedu. Saka dzimwe nguva tinogona kunamata tigotsanya, hapana anoda kurinzwa vhangeri iri. But what if God decides to wait just a little bit more? Varipo vakati kuna Mwari, I'm giving you this chance just this year. The love of God is enough, and his grace is sufficient for you. Handizivi chauri kusangana nacho muupenyu, chaunoti Mwari dai mandiitira ichi. Kana chichigere kuitika, trust in the will of God for you, and trust in the plan of God for you. Give up your plans. Abraham, pana chapter 12, anonzi siya razuro rako. Chapter 12, siya razuro rako. Enda kwa usingazivi, trust me. Siya razuro rako. Enda kwa usingazivi. Leave your past, leave your fatherland, leave your motherland, leave your relatives and their gods, and come. I will show you where you must go. Akarongedza, akati mukadzi akati tiri kuindepi, akati tichaudzwa, vakainda. Asingazivi. Pa chapter 22, akanzi huya uuraye Isaac. Saka pa chapter 12, anzi leave your past. Pa chapter 22, akunzi uraya Isaac. Akunzi forget your future. Trust in me. Leave your past, forget your future, live in the present. I will take care of you. Nekuti munhu kana achiuraya mwanakomana, iye mudyiwe nhaka, nekuti hondo yaAbrahama iti nai Mwari, Eliezer ndiye achadya nhaka yangu, iyeyu muranda wangu uyu. Mwari akamuti Isaac. Apedza kumuti Isaac, his future was in his hands. Pa chapter 22 ya Genesis akanzi, let go your future, I will take care of you. And Abraham trusted, and he became the father of faith and righteousness. Mwari ari kutidaidza zuva ranhasi kuti tigone kuita let go of the past and let go of the future, and live in the present with God. Leave it in the hands of God. Usawana chigumbuso muna Jesu. Kana Jesu ane zvaari kuita muupenyu hwako, let him do it. Ari kutogadzira iwe nhasi, achikugadzira iwe mangwana. Mwari wekudenga dai angatiropafadza muzvimiro zveupenyu zvakasiyana siyana zvatiri mazviri. Let go your past, let go your future, and the Lord will take care of you. Vaimbi vakati, be not dismayed, whatever betide, God will take care of you. Toda kunamata neomwe anoti Mwari dai mandibatsira ndigone kumira ndakakumirirai, ndanzwa. You never mean me harm, you never plot for my downfall. Munondida, handifaniri kuwana chigumbuso. Vazhinji vakasangana nematambudziko vakabuda chechi.
vazhinji vamwe vachirimo just to keep the name nekuti vanozivikanwa kuti vakapfeka uniform kwenguva refu, asi mwoyo wakafuratira kare kuchechi. Mwari dai angatibatsira taregedza kudzoserwa shure nekuda kwemaitiro aMwari akatifira pamuchinjikwa. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, zvamunoita zvakatinakira nguva dzose. Zvimwe zvacho zvinotirwadza, zvimwe zvacho zvinotinonokera, asi Mwari makatinakira nguva dzose. Tibatsirei, mutiitireiwo zvakanaka. Tinonamata tichikumbirawo simba rekumirira, tinonamata tichikumbirawo simba rekutendera kuti kuda kwedu kuvigwe mukuda kwenyu. Tinonamata tichikumbirawo simba rekuti titendere nzira yamakatidhirowera iyoyo, tifambe iyoyo, tisatsvage dzedu dzekugurira nemukoto. Tiitireiwo zvakanaka Baba vari kudenga, tisawana chigumbuso, tigone kurarama saJohani, musoro wakaenda mundiro, akamira pakutenda, nekuti mama musimbisa. Don't find a cause of stumbling in me. Tibatsireiwo Mwari, mutiitireiwo zvakanaka. Ndo munamato wedu muzita raJesu, amen. Ndomtewera kweseko, ndaziza kumusimbira, ndotondera kundifira, pamchinjiko weKalvari, Jesu wanditungamira, rwendo rwesengo adzese, aisha Mwari ndinotondera Kalvari, ndofarira mtemo wake, ndoda nditungamire, rudo rwake rwakanaka, rwayereswa paKalvari, Jesu wanditungamira, rwendo rwesengo adzese, aisha Mwari ndinotondera Kalvari, ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari, Jesu wanditungamira, rwendo rwesengo adzese, aisha Mwari ndinotondera Kalvari, ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari, Jesu wanditungamira, rwendo rwesengo adzese, aisha Mwari ndinotondera Kalvari, Jesu wanditungamira, rwendo rwesengo adzese, aisha Mwari ndinotondera Kalvari, aisha Mwari ndinotondera Kalvari, ndinotondera Kalvari. Uyanyi mudzimbu mchene Zadzanyi moyo wangu, uyayiwo zvino pano. Zadzanyi moyo wangu, uyayi. Zadzanyi Jesu nemudza wenyu, uyayiwo zvino pano.
mercy